Hello guys, what's up? Yes, you have a festive season that ndikuze kuti kune mafidlongo pamugoti restaurant panova ipo panobikwa chikafu chemhando yepamusoro-soro, hanzi inonzi African Zimbabwean dishes. Ndo pamunoona kana rice rine dovi, ana tsuro, ana mutsine, chese chikafu chiri health munochiwana ipapo. Mazuva ano tiri kukurudzira kuti vanhu idyai chikafu chiri health. Sezvamuri kungoona inini ndinodya chikafu chiri health. Andikuona mazino angu akachena, mhino yangu yakanyatsoti twi, bvudzi rangu riri kufunga mungoriona. Kudyawo chikafu chepa mugoti restaurant vanobika chikafu chiri exclusive, chikafu chakanaka, chakakora. Yes, please, if you want to taste their food, just go on Facebook. You see more details ipapo hanzi pamugoti restaurant, and also they are on Instagram at Mugoti. Munowana mafidlongo ipapo sezvandataura. Tikukurudzira health food everywhere. Festive season ka1 torewo mhuri dzenyu muende ipapo munodyoka chikafu muite feel at home. Kunyanya vari kudiaspora, uyai muzvinzwire ndimasuwa kachikafu chiri health. Uyai tiri kukukokai pamugoti restaurant. Thank you so much. Madam Boss signing out.